pedu. Right. Right. Wow. Chimbombera Jesu maoko. Right, simuka hapo Ruben. Right, lautenda mari. Kana pano asina kuona. Hakuna chemahara nditenga. Tiyetera kuona kuti ndinga dzacho ndwanani. Right, lautenda mari. Tingakukombera kuti bride rina groom na best waperekedzwa aende pa shed apo. Slori wachiimbirwa zvo kana kuridzirwa kasonkawo kaanofarira wachienda pa shed apo. Tichimirira kuti tiende kunosaina mapepa edu naika. Kana kumutakura Ruben azvirambidzwe izvo. Right, nai. Kana kumutakura chaiko hazvitomborambidzwe. You will see the pain, the rage in the walls that you've been through. Yeah, the fights at night you had to go through with so much fear. Yeah, and yet still I'm amazed that you've been strong and kept the faith. All right. Totenda. Totenda achigadzira kusaina mapepa edu. Dati timboita settled tese. Tite settled kuda kurwa nekunze uku. Settled mbonzwe shoko raMwari. Hapana chakanaka chekunzwa shoko raMwari pane zvinenge zvaitika zvakadai. Hakuna chinongoitika muupenyu chisina kutenderwa naMwari. Naika saka kuti tine Mwari tingonzwe shoko raMwari. 1 Samuel chapter 18 verse 19. 1 Samuel chapter 18 verse 19. 1. And Saul's daughter loved David, and they told Saul, and the thing pleased him. And Saul said, I'll give him here, that she may be a snare to him, and that the hand of the Philistines may be against him. Wherefore Saul said to David, Thou shalt this day be my son-in-law, the one of the twine. Totenda Mwari. Tanzwa pano paverengwa pane muverengwe Bhaibheri. Pane nyaya yaverengwa pano yemurume anonzi David. Murume watinoziva kuti akanga aidiwa naMwari zvakanyanyisa. Apa anga atori mukomana wechidiki anga asati aroora. Anga ari mukomana anga aita mavictories akafanana nekuti akanga auraya Goliath. Goliath akanga ari murume akanga amira munyika for 40 days and 40 nights achiti kana paine varume pakati penyu ngauye andirwise. Pakashayikwa varume vakamira musi iwoyo kati mazuva ese yaya. David achibva auya bvauraya Goliath. Aita mabasa makuru akadai so David. Vanhu vakabva vatenga kufara vachimufarira nezvaengaita. Munyika imo mune mambo aitonga ainzi Sauro. Saka madzimai oye. Madzimai mboitai ameni. Madzimai dairi ameni sara nabhoekane. Pane nyaya yakatangwa nemadzimai akatati paite hondo panyorwe vhesi riri panapa iri. Madzimai anoti aona kuti pane mukomana wechidiki ayewedza zvakadai so engala watingati a celebrity munyika vanonzi vakatenga kuimba dzimbo. So they began to sing some songs. Madzimbo dzawaimba dzainzi Saul has killed thousands and David has killed tens of thousands. Saka madzimai akatenga kuimba dzimbo zvokuti padzakasvika kuna mambo dzaikudza mukomana wechidiki
dzisingakudze mambo. Mambo achibva arwadziwa nemadzimai maimbiro avaita, zvikanzi wakukuza mufana wechidiki nekuda kwamabasa aitaya, saka nyaya yacho mukomana ngafe. Chibuda ramene ipapo. But zvinonzi akaedza nenzira dzese kuti amuuraye, but zvinonzi ruoko rwaJehovha rwenge rwuri pana David. Ungada kuzwa kuti waroyi wanagona kusimudza mhepo, wakaipa anogona kusimudza mhepo pamusoro peupenyu hwako pasina kana chavatadza, but kana Mwari asina kuzvitendera hapana chinoitika mukati meupenyu hwako. Ungada kuzwa kuti kana Mwari arimo muupenyu hwako, upenyu hwako hwakachengetedzeka. Saka akaedza kuti abate semukomana, but zvakaramba kusvika azonzwa kuti mwana wake anonzi Mikayo anoda David. Zvikana mambo, ndaona nzira yangu yekurwisa David. Zvimwe zvese zvaramba, asi kuti ndikwanise kurwisa mukomanawo, rega ndimupe mukadzi. Ndakuti uzoti nyaya yemarriage yaitwa panapa haisi nyaya kutamba nayo. We have got professors, we have got doctors, we have got great men that you may think of. They are great in a certain area, but area yemadzimai hazvina kumira zvakanaka. It is not easy to keep and maintain a wife. If you make a wrong move panyaya mukadzi, waenda nekusingaperi. Nyaya mukadzi inakugarisa pasi. Pane vanhu vakawanda ungane mabusinesses, but business rakafa pakaroora. Pane vanhu vakawanda ungane mafungwa dzakanaka dzokuda kuita zvakati muupenyu, but the day rakaona mukadzi atarisa wivi, atarisa mascara, haana kutarisa mwoyo, but akaona the outward appearance, ndo musi wakabvarorwa pegi yekutambura upenyu hwake. Izvozvo pane vanhu vakawanda vanoti vakaona madzimai anochiva achiona vanhu vachifamba murodhi, anoti hawo ndio wagere zvavawo, wagere nemukadzi, hauzi kuti chakafukidza dzimba matenga. Pane vanhu vari kuchema nhasi mumamereji umu, but most of them vari kuchema vakatomboudzwa, but wakaita nharo. Vamwe wacho mwoyo wavo wakatombowataurira, maurida kupindawo mamuna kumira zvakanaka, but akati ane mari ndinomuda zvakadaro. Money is not everything in life. Mbodara ameni papo. Handati mari yakashata, but kune vane mari, but rudo hapana. Pana vanhu vakatsamira mari, ari pamubhedha wakanaka, but tapa area kuti mukadzi wangu murume wangu hapana rudo. Saka David anonzi naSauro kuti ndimugone, rega ndimupe mukadzi. Paverengwa pana panzi, so I will give David my daughter, so that he will marry my daughter, so that my daughter becomes a snare. Chimboti muteyo, chimboti musungo. Unoziva kuti musungo akaona ari papo is just a trap. Unotenga usina basa until mhembwe yatsika ipapo. Mhembwe painotsika ipapo, painobatwa ndo panoti mwana upenyu hauna mira zvakanaka. So there David was given a wife to become a snare in his life, kuti mukadzi yeye ndiye anobva ata kuti afe. So in life, understand, to those who are not yet married, understand that you may think munhu wauri kuona is the right one for you, yet that person is a snare. Pane vanhu vese vari panapa, those who are not yet married, I want you to look beyond the weave, beyond the make-up. There is more to marriage than the outward appearance. Zviri nani uwana hako anonzi kumeso kwake kwakashata, but mumba rudo ruchitsva. Murume wese uri kuona ari panapa anodawo munhu kuti achibva kwaari kubva ada kusvika achinzodhedhi masikara seiko. Achinzi sadza ranyu ririmo muovheni, obva anzi ndokupa here sadza ranyu dhedhi, wouyawo sadza opowo sadza rake, kwete kungota mukadzi wokuti inenge ingori noise upenyu hwese mumba. Panodawo kuti usave akanaka chiso, but mwoyo wakaora, inenge ingori yo mumba every day. Madzimai ari kudawo varume vanodzoka kumba. Madzimai ari kuita kunge shirikadzi, but vakaroorwa. Wane vana baba vasingauye kumba. Mai makati maona mukomana akadzidza, musingazoti mapuwa muteyo,
Makatarisa degree hamuna kuona kuti ramangwana rakamira sei. Saka nhasi takutenda Mwari manzwa pano kuti since 2017 akawana munhu wake wekuti nhasi through emotions misodzi yabuda hausi musungo. So I just want to give 1 or 2 points about marriage before I sit down. Kunewe SlyMedia na Ruben Maamo. Welcome to the world now. Welcome to the world. No matter who you are, marriage will get you. Why? Because before you get inside, you have got what you call expectations. But you realize when you're inside that some of those expectations, they are not realistic. Handitika? Kune mabhuku ataverenga tiri kuchikoro ainzi and they lived happily ever after. Wana Romeo and Juliet. Izvo zvito vasina tukamira wasikana vari papa vakachena zvakanaka vari papa. Ipapa muri kuona vari papa papa. Wane mapicture ari mafoni mavo vasikana ivavo. Anenge achifamba nematwins. Mapicture ekamukomana kawakaona nemurume akaroorana akapfeka maAfrican attire akanaka akafanana. Nevana vavo matwins vakafanana macolors acho vaifamba mupark zvikanzi ndomanager tiri kuda iyoyi yevana vafamba mupark vachifamba zvavo mupark. Wana mapicture mafoni mavo ndo zvavari kutarisa zvavari kuona kuti kana vamo ndo zvinenge zviriko. But you realize that when you are now with the Paul inside your home, dzimwe nguva waisazviziva maionana Messi akageza sezvakaita izvi, maionana Peter akageza, but mamumba wakuchinzwa kuti Peter anonwa tsoka. Chirwere chatori nacho. And haudi kutombozvifunga izvozvo. You wanted a man who is peaceful. You wanted a man who was good looking and everything. And zvese anazvo, but ngono nomushini manheru. He is a great snorer. But that's what it is. So you had certain expectations. But understand, the truth will now be revealed now. Wow. Wakarora, hallelujah. Warimo, amen. Slowly, after the honeymoon stage, you are now going to encounter certain truths about your wife, about your husband. Zvongo singaziwe. Bandri kuti nini, that's part of life. Ndo zvazviri. Number 2, in marriage, you are going to encounter seasons. There are seasons of abundance and there are going to be seasons of scarcity. Many men right now who are listening to me, most of you are single. You are married, but most of you are single, you don't know it. You will know it the day you become broke. The day rodzingwa basa. Mari haichauya kumba. Sausage harichadyiwe. Poloni mumba hamusisina. Mai waimbozikanwa nemawivi. Mari yemawivi haisisipo. Rafu yakutanga manje kubva kumukadzi. Saka mukadzi ari kukudira kuti une mari. The true test of a woman or of a marriage is the sin when you've got nothing. The day your husband, the day you're not in season, that is the day when you see kuti mashoko wataura panapa ekuti munamo nematambudziko mukurwara nemukuwana mashoko aya ndo paanoshanda manje ipapo kana basa rapera. Saka izvezvi munogona kuroorana madhiri achiitika bo, but panogona kungouya zvimwe zvinouya madhiri obva avharika, mwena yese obva yavharika, basa robva rapera. Dai ndikudze basa rauri kufunga kuti iroro nderako for life rinogona kungopera. Rinopera sei? Unogona kungoseterwa pabasa. Unofunga kuti pauri pabasa ipapo risefi, pano vasingakude, pano vasingatokude pabasa ipapo unoseterwa, ropera, rapera. Mai munokwanisa kumira nemurume wenyu here kana murume asina mari? Kana akamudira masikara mai we zvaipa. Chichakubatsirai, another point, chichakubatsirai Ruben asinikiwe, understand the issue of tolerance and compromise. Chimbori tolerance. Chimbori tolerance.
There is a certain character that we have to tolerate. That's who he is. You are meeting 28 years versus 25 years masanganiswa. Pane munhu akura kwachivi kuzaka. Ane madzidzisiro akati kune tsika dzainadzo. Akuya kune munhu ari kubva kumanyika. Ane zvakanzi izvo hazvitwa zvinoitwa. He masangana makunzi manyama imwe chete. Uya netsika dzake dzakanzi murume kuti adya sadza ngaro yechidhina. Iwewe uri kuti aiwa anoda kasadza kaspede katete. Nharo dzatotanga mumba, darakakora, aiwa rakanzi dete, darakakora, aiwa rakanzi dete, matenga kutonetsana. Saka sometimes personality yemunhu, ziwa munhu wako kuti ane hasha dzinosvika papi. Ziwa mumwe munhu wako kuti anofara nezvipi zvinomufadza. So once you know your person's weaknesses, handitika, everyone has weaknesses. Hakuna sina weakness. Izvezvi makadai munogona muchihwandisana namaweakness, but mamumba haihwandisike. Unomboedza kuiga zvako but mamo haihwandisike. Saka understand that there are certain things wachangoziva kuti Rubeni ndo zvaari. Chaungagona iwewe ndechangoti Mwari he munhu wenyu gadzirisai. But other than that shamwari ndo zvaatori Rubeni. Sinikiwa iwe uri kuona ari papapa iyeye achema pana kata sei panapa atori nedzimwe nguva dzake dzekuti ukamona akanyarara siyana naye. Ane nguva yake yemamudzu. Iwe ziva kuti munhu wangu kana akanyarara haisiriwo nguva yekupinza nyaya. Hakuna kuda ngotokonya munhu. Kana waziva munhu wako ziva kuti environment iri panapa iyi haite kupinza nyaya iri panapa iyi. But paunoona wakuseka wakuita sei voti baba kune nyaya yakati ziwa moments emunhu wako. Then number 2, compromise. Uchaona kuti you will not always agree on all things. Pane pekuti nyangwe zvikadi hamufi makawirirana. So sometimes lose the argument to win your partner. Mbodaira amen ipapo. Daira amen ipapo. Nharo dzaminadzo nhasi dzichapera. Ndosaka mchizoona hatitozvidi kuzvinzwa izvozvo vanhu vachirowana mudzimba. Ari kurowana because maedza kutaura nekuri zina zvaramba. Then you try to use your hands. Sometimes as a man, as the leader of the house, imboti okay nyaya yapera sorry then go on. Hausina uri wrong, but for the sake of moving on you better sometimes compromise. Saka don't seek Reuben to win every argument. Don't seek to win every issue. Some issues better it's okay. Anditika. So sometimes we call it you just compromise. Andit. You have to lose the argument to win your partner and life goes on and on and on. Ndosika muri kuona vachifara vadiki. Neshungu dziripo dzekuti atadza kuti sorry. Chimboti munhu sara pana masori. Zvingatonetseka because akatara pana zvotokubasira. Handitomboita akanditadzira akadai. Izvo kuna ane mabhundu aina kutadza kusvinika izvezvo. Ari pamwoyo apa. Ekuti akadai so wozobvei. Shamwari, I am sorry, let us move on. Kune dzimwe nyaya dzamusingagoni kugadzirisa. Ndo zvazvitori because munhu wako wakapuwa iwewe. Akabva kumarira ngoko. Akakudzwa muenvironment yekuti munhu wenharo. Saka wakazwa kuti mai awa ndewenharo awa. Ndewe madhuwe mai awa madhube. Kana manjenjenje ukaziva izvozvo zvinogona kukubatsira. Hallelujah. Ndichipedzisa ndoda kuti kunemi learn to live within your means in your marriage. Tine vanhu vakawanda vari mamarriage muno makatosvika pakutozoramba navo makatoita zvisingaizvo nekuda kwekurarama muzvikwereti. Zvikwereti zvekuti anzwa kuti mainhingi wapinza leather sofa akuti dedi ndoda waka leather sofa. Mamwe maWhatsApp group amuri anokupinza mabhipi asiriwo. Mugrupu mauri imomo mune mwe munhu atengerwa bhasikoro nekudawo bhasikoro. Mune mwana aitirwa birthday party atengerwa keke wakuna kwereta keke because the maipa next door watengera mwana wao keke. People are now living in competition. Yet
You hauwani mawaniro avanoita iwawo. You know how much you are worth. You know mawaniro amunoita. Idyai nemufushwa mumba menyu. Idyai neishwa ndozvemba menyu. Pane vanhu vekuti vanhu vakasvika pamba pavo vanzwa gedhi richivhurwa anobva aenda akazanzwa dhora kunoko achimwati anonorasa ti musingi kuti asaoneka kuti titsvuka rimwe tine mukakashangu. Ayewa, ndo upenyu hwenyu pamasuka naMwari, ndo zvamakapiwa naMwari. Itai saizvozvo. Anokuseka asi museko rako. Enda kune vanhu velevel yako, zvinogona kukubatsira pakuti hauzochive noda kurarama life isiri yako. Izvo ndakagara panapa. I am seeing pane vanhu vakanyorwa panapa kuti vim, vamwe vakanzi fish, vamwe vakanzi beans. Mai vekuti pakangonzi muraini fishi uyai nepano. Wauone madzimai ayo rinopindirizwa fish mubhaketi, ichisimudzwa fish mubhaketi, ichisimudzwa fish mubhaketi, mari yacho haana. Unonetserei munhu ari kuzvitengesera hembe dzake? Anosvika pakaungana bhero, haana kana mari muhomwe, but mweya wacho kana wakubata wekungonzwa kuda tunhu, uchata kuti uende kuna chifambi. Aimbonomerera maoko ipapo, kana mwana bata ipapo. Ende mukadzi kana ada kufunga kuti boyfriend murume zvako mauzvibati. But inotanga nyaya yacho namai wasikadi kugutsikana. Hembe yako 1 iwache woipfeka iyoyo ndo yawinayo nhasi. Live within your means. Zvekuti wanzwa fish enda suwa madora iwe idya madora kuhope. In life unogona kurota zvawaswera uchifunga. Kana uchida pizza swera uchifunga unoirota manheru. Unopiwa wana mari wakuda unodya pizza, tauraiwa neWhatsApp, tauraiwa neFacebook, tauraiwa nesocial media. Vanhu vakawanda vamuri kuona vanoisa mapicture paFacebook. Hembe ndedzokwereta. Anokwereta hembe otora mapicture obvaisa paWhatsApp wobva kuti Miriam ato nehembe nyowani wakutosaririra iye akwereta hembe. Most people who post pictures on social media, life here, it is fake. Don't live life of social media, but rather live life it is real. Don't compete with anyone. Learn to live within your means. Hakuna kunoroja kuborodeo. Mari yako ichikwana kwa chikwana. Kana kumayambara. Inanogara kumayambara. Ndokuenda nehomwe yako. Pane vanhu vanoda kurarama upenyu hwekuda kuonekwa nevanhu. Wada kuraramira vamwe vanhu. Ona izvezvi wakachinja nzira uri kunzvenga because wakakwereta une chikwereti. Pasina mweya chikwereti. Pabenda kurarama upenyu within our means. Saka sinikiwe na Ruben, learn to live within your means. Zvinochengetedza marriage yenyu. Kana maona kuti life yenyu inokwanisa kuti mugare kwakati ende yamunogara ikoko. Kana muchona kuti hembe hamukwanisi kutenga kawiri pagore, tengai kawani pagore, ndo zvamunokwanisa. Life is all about seasons. Mwari achakusimudzirai step by step, step by step. Upenyu hwechimicrowave imbosiyana nawo. Wori zvinongokasa kungoitika. Step by step ndokushanda kwaMwari. Mukada kumhanya upenyu kumberi mberi, kuda kumhanya kunodrive, kuda kumhanya kuti say the next thing wakuenda kunoromba. Vanhu vakawanda muri kuona vakaromba kunzoko. Enga ashanda rini munhu yeye? Wamunoona enga ashanda rini? Saka nhasi pazuva raRuben asinikiwe, dai Mwari atibatsira tagona kuita zvandataura pano, zvinogona kutibatsira muzita raJesu. Amen. Pane ingada kusiya mukadzi, ingada kusiya murume, ingada kuenda, upenyu hwacho hwaoma, magariro acho achaite, panapa ndaita sei? Wakapuhwa iyeye ndiye number 1 munamatire. Munhu anogonekwa naMwari kwete nemunhu. Saka ndinamata kuti Mwari akuitire zvakanaka akurangarirei. Handitika? Saka tingonamata. Panogonanga paine mumwe munhu pano chinoita kuti imba igarike ichengetedzeke zvakanaka zvakare. Inyaya yekuti mumba muna Jesu. Jesu ari kutonga mumba. Marriage yenyu mukaitanga pafoundation yaMwari, zvinokuchengetedzai mangwana. Kunyange manetsana because muri vanhu, but you go back to God and say, God, please, can you come and intervene in our marriage? That will sustain your marriage. Father, I thank you in the name of Jesus. I thank you even for Sinikiwe and Ruben. I pray for their union today. I pray even in highs and lows.
I pray for your covering. I pray for your protection in the mighty name of Jesus. I pray even for everyone under the sound of my voice who is here, who has got a marriage that was trying to fall. I pray in the name of Jesus, may you heal that marriage in the mighty name of Jesus. Baba rapai marriage yenge yakufa iri panzvimbo ino. Kunyangwa ari kundiona pa Facebook. I pray for your union. I pray for your marriage. I even pray right now kuti kana wenga uine mukomana kana musikana esne ngazvibude pachina usiyane nemunhu iyeye. I pray in the mighty name of Jesus, utsotsi wenga wakawandika zvibate nhasi kuti uri wechi5. Zvese zvenge zvichiwandiswa nemusikana wako muri 6. I pray kuti zvibude pachena. Uende pane wako waunofana kunzi naMwari akuroore. Nezita raJesu, I pray for godly marriages. I pray for godly unions. I pray for godly relationships. I pray, God, that you may intervene in every marriage, in every union, in the mighty name of Jesus. Amen. Right, ine rangu ndapedza. Dakusiya kuna marriage officer Mindi wauye kuno. Tichingwafarira tasvike panguva yatinosaina mapepa. Yatinosaina mapepa tichisa esi mapepa edu handitika. Inonzi tawanirwa nyasha iripo here timbonzwa kuti zvakamira sei. Chitamba sewanonzwa shoko naye kana. Ngataomberere maoko. Tisaine mapepa edu. Rovai zvenyu DJ. Apa unosimbwa chitamboka pungaramza utamberi pakadai apa. Nezuva rakanaka kudai so iri. Ukasafara wega hakuna anogona kufarira handitika. Mr. MC. Tawani
Mari anokuponera timbofundisisa Mari zvanokuitira uwakotitwe ongomutenga inga Mari anokuponera